nemunondo weshoko tichiti hauna simba kuwakamana nevasikana va Jesu. Viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, naye Jesu, naye Jesu, naye Jesu. Haya rega baba vatoda uchema vanhu vari kuda kuenda kuhondo muri kuitei muchida iso unorohwa unoshudwa ngatiinde kuhondo yemasoja aJesu. Haleluya, haleluya. Iwe Satani tinauya kwamuri nemunondo weshoko tichiti hauna simba kuvakomana nevasikana va Jesu. Viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, naye Jesu, naye Jesu, naye Jesu, naye Jesu. Toseja mune vangeri, toseja mune vangeri, toseja mune vangeri, toseja mune vangeri, toseja mu, toseja mu, toseja mune vangeri, toseja mu, toseja mu, toseja mune vangeri. Iwe Satani tinouya kwawuri nemunondo weshoko tichiti hauna simba kuvakomana nevasikana va Jesu. Viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, viva Jesu, naye Jesu, naye Jesu, naye Jesu, naye Jesu. Toseja mu nevangeri, nevangeri, toseja mu nevangeri, toseja mu nevangeri, toseja mu, toseja, toseja mu, toseja mu, toseja mu, toseja, toseja mu nevangeri. Vachasara vachichema Yesu taenda nevangeri. Vasatara vachichema Yesu taenda nevangeri. Vachasara vachichema Yesu taenda nevangeri. Vachasara vachiche adeiwe tale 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 Vangeri dishari paridza chete. Vangeri dishari paridza chete. Vangeri dishari paridza chete. Vangeri dishari paridza chete. Kuneva noroya dishari paridza chete. Kuneva nochema ndichari paridza chete. Kuneva nofara ndinori paridza chete. Kuneva nochema ndichari paridza chete. Hey, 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 hey. Fire, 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 fire,
Fire, ya, ya. Fire, ya, ya, ya. Fire, ya, ya, ya. Fire, ya, ya, ya. Fire. Fire, ya, ya, ya. Fire. Fire, ya, ya, ya. Tell it. Tell it. Tell it. Tell it. Tell it. Vangeri dinori paritsa chete. Vangeri dinori paritsa chete. Vangeri ra. Vangeri dichari paritsa chete. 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 Doda maoko. Dichari paritsa chete. Dichari paritsa chete. Dichari paritsa chete. Dichari paritsa chete. Unori paritsa chete. Uchari paritsa chete. Unori paritsa chete. Uchari paritsa chete. Uchida usinga de iwewe. Uchari paritsa chete. Uchari paritsa chete. Chimbota bage kupetsira. Hayya ya. Hayya ya. Hayya ya. Hayya ya. Hayya ya. Hayya ya. Hayya. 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 Ande maiko karara. Hayya. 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 Ay. Ande kudai. Mama, me and go exercise. I got to exercise, man. Hot. Motoyo. Unison. Motoyo. I want to hear the praise and worship church. One more time. Now I want to hear the church. So, you sound so good, don't they? One last time, praise and worship. Kanantimiwa. Ay. Hallelujah. Hallelujah. Ayewa, mumbama mwari muno nakidza. Umbopa wa umwe wako high five. Umuzoti mumbama mwari muno nakidza. Makanaka Jesu mandisha misa. Muno iteminana nezviratidzo. Makanaka mwari we muno shamisa. Muno iteminana. Mwari muno ita. Mwari muno ita. Muno ita. Muno ita. Makanaka Jesu muno shamisa. Muno iteminana nezviratidzo. Makanaka mwari we mandisha misa. Muno itemina. Makanaka mwari mandisha misa. Muno iteminana. Makanaka mwari wangu muno shamisa. Muno itemina.
mwari munoita ayaya imi munoita minana we baba minana we imi munoita minana we minana we mwari munoita minana we iyayerere ande ituone wis 1 2 3 go. Usamira so ande ine periye westwood yi ande iwe yi ande iwe mwari munoita minana we minana we imi munoita mukurwara mukusua mwari munoita minana we iyayerere mwari munoita minana we minana we ndimbo dzamaoko mwari munoita mwari munoita mwari munoita imi munoita mwari munoita iyerere iyayerere imi munoita iyerere iyayerere mwari munoita iyerere iyayerere mwari munoita iyerere iyayerere. Hallelujah. Hallelujah. Tunatenda mwari mangwanani ano. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Wati makomborero makomborero dinzwe mawoko na ivo baba we makomborero ka na ivo baba we makomborero na ivo baba makomborero na ivo baba makomborero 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 na ivo baba makomborero tino mutenda makomborero na ivo baba makomborero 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 na ivo baba we makomborero tino mutenda makomborero na ivo baba tino mutenda makomborero makomborero na ivo baba we makomborero tino tenda makomborero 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 na ivo baba makomborero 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 na ivo baba we makomborero tino mutenda makomborero tino atenda
makomborero zino mutenda, makomborero, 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 makomborero na iwo baba, makomborero, makomborero, makomborero na iwo baba we, makomborero na iwo baba we, makomborero na iwo baba we. Hallelujah, hallelujah. Zvakanaka kuva pano. Hallelujah. Tinoda kusvika panguva yekumurumbidza mangwanani ano. Hallelujah. Chingowana mazwi mashoma shoma ekumurumbidza. Hallelujah. Baba tinokutendai, tinokurumbidzai. Hakuna wakafanana nemi, hakuna ane zita. Gavarumbidzwe, gavarumbidzwe Jesu. Rumbidzwai mangwanani ano, gavarumbidzwe Jesu. Rumbidzwai, hallelujah. Hamshinjikwa makandifira, makandifira. Gavarumbidzwe, gavarumbidzwe, gavarumbidzwe Jesu. Rumbidzwai mangwanani ano, rumbidzwai Jesu. Rumbidzwai Baba, hallelujah. Hamshinjikwa makandifira, makandifira Baba, makandida nerudo rwenyu. Garumbidzwe Jesu, garumbidzwe, garumbidzwe Jesu. Rumbidzwai Baba, hallelujah Baba. Hamshinjikwa makandifira, makandifira, makandifira Jesu. Gavarumbidzwe Baba, gavarumbidzwe Jesu. Gavarumbidzwe, gavarumbidzwe Jesu. Gavarumbidzwe Baba, hallelujah Jesu, hallelujah. Hey, makatida nerudo rwenyu, makatifira pamushinjikwa. Hey, oh glory, glory, glory to the Lamb of God. We sing glory, glory to the Lamb of God. Hallelujah. Upon the cross, upon the cross, you died for me. Hallelujah. Glory, glory. Yeah, glory, glory, glory. Glory to the Lamb of God. He who was slain for our sins. We sing glory. Yeah. Yes, hallelujah. All the power and the glory belongs to you, Jesus. Yes, we sing glory. We sing glory. We sing glory, glory, glory. We sing glory. Glory, glory to his name. Glory. Hallelujah. Upon the cross you died.
Ngarumbidzwe Jesu. Rumbidzwa imangwanani ano. Masikati tinorumbidza. Ngarumbidzwe Jesu. Madekwani tinorumbidza zita renyu. Hallelujah. Pamchinjikwa makatida makatifira toimbanga gavarumbidzwe Jesu. Gavarumbidzwe Mambo Jesu Vamuchinjikwa Jesu Gavarumbidzwe. Singowana mazwi unotaura pamberi paMwari. Nguva yatiri haisi yekuyevana vadikani. Nguva yatiri kurarama amazuva ekupedzisira. Zvitsvagire ukama hwakanaka naMwari. Hanzi hatizivi misi nenguva yaanouya. Zvigadzirire mangwanani ano kuti musi waanouya uwanikwe uri panzvimbo. Asvita Jesu. Hakuna zita zera Jesu kana dekudenga. Hakuna rimwe rakadaro sitarombo ne. Hakuna zita zera Jesu kana dekudenga. Hakuna rimwe rakadaro sitaro amantinoda kuimbira Jesu ndichimupambiri yake tamupambi nekuti handiziva rimwe tati ndinoda kukuimbira Jesu ndichikupambiri yose nekuti handiziva rimwe. Handina rimwe randinoziva kunze kwerako. Amandi Jesu ano yenda nesu kwaseti chinoenda di Jesu ano chivasira mupenyu. Amandi Jesu ano yenda nesu kwaseti chinoenda di Jesu ano chivasira mupenyu. Sakandinada kukuimbira Jesu ndichikupambiri yose tokupaimbiri nekuti hatiziva rimwe nasi ndinoda derabakasatarabahaya ndichikupambiri yose nekuti handiziva rimwe
rimwe inini handisive rimwe amandi Jesu wakaitsonyesa takamutadzira zvedu tikamukanganwa asi wakatienda takuonera nyasha asi usatadza Jesu wakandiwanira nyasha ndanga ndamukanganwa akatienda sokumwanangu asi usatadzayo sakandinado maravakasataria vasa ndichikupemberi yose ndinotenda nyasha ndinotenda nyasha ndinotenda nyasha meravakasata Jesu ndinoda muranaria masumariasa ndichikupemberi yose Jesu ndichikupemberi nekuti hakuna rimwe hakuna Jesu ninado naria vasakataria vahaya ndichikupemberi yose nekuti handisive rimwe Jesu handisive rimwe naria vasakatara vahaya sinoda kukupa imbiri zvakaoma munyika ino Mwari makatiudza nechikonzero panguva yatiri Mwari hatizivi kuti mangwana zvakamira sei asi imi munoziva ramangwana redu munoziva ramangwana revanhu venyu tinokupa imbiri nyange zvakaoma tinokupa imbiri nyange zvakanaka tinodzorera mbiri kwamuri muchinda warugare nekuti hakuna rimwe zita hakuna umwe umambo unokunda zita renyu Jesu inokunda Hallelujah. Amen. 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 Let us clap your hands for Jesus. Amen. Thank you so much, Praise and Worship, for leading us in the presence of God. Amen. Let us clap hands for them as they are sitting. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Tinoda kukwazisa mose muzita raJesu Kristu. Amen. Amen. Tinotenda Mwari nekuda kweimwe Sunday zvakare yatapuwa naShe. Amen. Shona Bible pano anatsorigona iri rechirungu rine radio zvanavo zvobo. Pana anatsorigona iri andiverengere ndima dzandiri kuda pana Luke 15. Uya anondiverengera ngaaverenge Luke 15. Vapa verse ya 17 to 24. 15 Luke yaruka. Ruka. Chapter katengerwa Bible saka takurishandisa. Ruka chapter 15. You can read, that's fine. Ruka chapter 15 verse 17 to 24. Ruka chapter 15
Ndichaverenga kubva mundima ya17 kusvika 24. Musoro wenyaya unoti mufananidzo wemwanakomana wakarashika. Verse 17. Zvino wakati achizvifunga akati, varanda vazhinji sei vababa vangu vane zvokudya zvakawandisa, asi ini ndofa pano nenzara. Verse 18. Ndichasimuka ndiende kuna baba vangu, nditi kwavari, Baba, ndatadzira kudenga nepamberi penyu. Handichafanire kunzi mwanakomana wenyu. Mundiite semumwe wavaranda venyu. Akasimuka akaenda kuna baba vake. Vakati achiri kure, baba vake vakamuona, vakamunzwira tsitsi. Vakamhanya ndokumufungatira, ndokumuseta. Verse 21. Mwanakomana akati kwavari, Baba, ndatadzira kudenga nepamberi penyu. Handichafanire kunzi mwanakomana wenyu. Asi baba vakati kuvaranda vavo, kurumidzai muuye nenguo yakaisvonaka, mupfekedze iyo, muise mhete pamunwe wake neshangu patsoka dzake. Muuye muru yakakodzwa, muibaye, tidye tifare. Verse 24. Nokuti mwanakomana wangu uyu akanga akafa, wararamazve, wakanga arashika, wawanikwazve, zvino vakatanga kufara. Amen. Amen. Tinotenda Mwari nekuverengerwa shoko raMwari. Amen. Saka ndapa musoro weshoko unokuti moyo wababa. Ndo topic yandaisa nhasi yokuti moyo wababa kana kuti moyo wemubereki. Amen. Nguva dzakawanda but ndima iyi tinoiziva tese. Prodigal son, nyange kuSunday school nyaya yeprodigal son tinoiziva. Saka zvakawanda zvinobatwa kuprodigal son zvimwe zvacho ndichasiya because inyaya yatinoziva. Amen. So inyaya yandoda kutaura number 1 ine spiritual part yoita futi ka physical part. Because kazhinji toda kuispiritual as tobva taenda kuna Mwari straight. Kuti Mwari vakada mutadzi and stuff like that. But tokanganwa kuti baba vanga vatori baba venyama. Vakanga vane real situation yevana. Amen. Saka toda kutaura kuti chimbobva ini ndire practical preacher, toda kubva ikoko ku a practical point of view kuti papa itori nemubereki angane vana. Amen. Saka baba ava vaine vana vavo 2. Bhaibheri shoko raMwari rabva rataura kuti wani wavo wemwana uyu akakumbira inheritance kana kuti nhaka yake. Mukaucha iyoyo mune mubereki aiti akafa pane mapiri waitwa nhaka kana kuti inheritance. Mukuru aiwana yakati wandei mudiki wowana. Saka pane chinhu chongoti kaucha iyi ndandatongoifarira pandanga ndichingoverenga kuti kaucha yevabereki vaikura vachiziva kuti pandinofa vana vangu vanofanira kusara vane something. Amen. Zvinhu zvakanga zvitori zvaidhirilwa mukaucha iyi kuti kana uri baba before wafa pane zvaunofanira kusiyirawo vana vako zvinobatika. Amen. Saka baba ava vanga vane vana 2. Mubhaibheri tine masituations akawanda evana 2. Vabereki, mubereki anenge ane vana 2. Adamu akanga aina Cain naAbel. Vana 2 ava vakanga vakasiyana. Mukatarisa Isaac akanga ane vana 2. Esau naJacob. Mubhaibheri zvakare in the New Testament munoverenga monzwa panyaya yavamwe baba vainzi vakanga vane vanakomana vavo 2 vavakatuma kuti vaite basa. Mumwe wekutanga akabvuma ndobva aregedza zvake. But wechi2 akaramba ndobva aita. Vanga vari 2 vakaita zvinhu zvakasiyana. Saka ndoda kuti ndiparidzirewo kunana baba vari pano muzive kuti pavana vese vaminawo havana kufanana. Amen. Mwari, Bhaibheri rinotaura kuti vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Muzvipo izvozvo hazvina kufanana. Amen. Vana vaminawo havakatosiyana. Hazvina basa
mai matwins kuti mune matwins mukavaona vachifunga zvakafanana pane one asiri kufunga. Nyange vakaita ma-identical twins mukaona vari kungoita zvinhu zvisame pane one asiri kufunga. Why? Because vanhu takasiyana. Kana une vana zvinzwisise kuti vana vakasiyana. Kana uine family zvinzwisise kuti vanhu vakadi vakasiyana. Kana tiri muchechi ngatinzwisisei kuti vanhu vakaita sei vakasiyana. Baba ava vakanga vane vana 2 vanga vakatosiyana. Mumwe akaita chimwe chinhu chakanga chakaoma. Challenge yakauya kuna baba. Akauya akati ndinoziva kuti kana ndafa ndine inheritance yangu. Zvanga zvisina mubvunzo aitozviziva ndo zvinoitika muculture yedu. Akakumbira kuna baba wake kuti ndoda yangu nhaka ndichiri mupenyu. Baba ava, he was also a man just like us. Tikatarisa nyaya ye-challenge yakauya kune mwana. Even as men tikada kukurukura nyaya ye-decision yakaitwa na baba togona kutofunga kuti baba vamwe vanogona kuti munharaunda yakanyima mwana uyu pfuma iyi. Because mupa kwakazonomukwadzisa tinogona kuona zvakasiyana paisu yevana ye-situation yakaitwa namunharaunda. But ndodawo kutenda Mwari kuti munharaunda yakaita decision yake yakazomubatsira pamberi. Because sometimes vana pavanokura vama over 18 vanokudza kuti I'm now a grown up. There's a time where mwana anotanga kukuchallenge. Vamwe vanotokuchallenge kuti azvekugara pana ndichada ndakuda mbonogara ndega zvichidaro vakukura. And as a father kana kuti as a parent sometimes wasangana nemasituations akada baba vakaona kuti mwana wangu akura ndingagona kunetsana nawo ndobva vaita give in vakamutenda. But pane zvavakaita zvandoda kuti ndizotaura zvandakafarira kuna baba. Even mwana wavo aenda pane zvavakasara vachiita. Because munozoona kuti paakadzoka baba vavo vaingotarisa kunzira kuti mwana wangu adzoka here. Saka chekutanga chakaitwa nemwana uyu paakakumbira nhaka yake haisi pfuma. Chakanga chiri dangerous chakaitwa nemwana uyu. Chinhu chaakaita apuwa pfuma chekubva mupresence yababa vake. Nekuti aigona kupuwa pfuma yakagara ipapo tikade tisiri kumboverenga nyaya yeprodigal son. Aigona kutopuwa nhaka yake akaidya zvakanaka ari mumba mababa wake. Problem yekutanga yakaitwa nemwana aane pfuma yanga iri yekubva mupresence yababa wake. Hallelujah. Ndo pakatangira hondo yemwana uyu. Munozoona kuti even zvinoitika muchechi mazuva ano haasi mwana uyu. Kune vakawanda vanotokuenda kuna Mwari vachikumbirawo nhaka yavo ndipeiwo basa rakanaka. Oripuwa basa rakanaka. Dambudziko harisi raMwari vamupa. Dambudziko nderekuzoti aane basa iroro akubva mupresence yaMwari. Akakumbira akapiwa. But chaakapiwa chacho Bhaibheri rinoti hanzi zvavakakumbira vakapiwa zvikavapa kuonda pamweya yavo. Hallelujah. Sometimes tinonamatira muno vanhu vachinamata Mwari oanza prayer. Business rotanga kuita. Chaunozotanga kuona kana rakuita munhu anosuduruka mupresence. Harisi business aiwa kungobva mupresence yaMwari. Hallelujah. Unowanzwa nema-excuse hama zona handingamboye kuchechi zvinhu zvawanda inoziya bere richinakidza kamari ichipinda. But uchinzwa manje kuti munhu ari kubhiswa naSatani papresence. Mwana uyu paakabhiswa mupresence yababa vake ndopakatangira hondo. Not that baba vake vanga vari perfect. Vaitoitawo madecisions asiwo maybe ekumupa kwavakaita. But as long as they aita zvese izvi ari mupresence yababa vake zvimwe zvatakazoverenga kumberi zvisina kumuwana. Aenda abva mupresence yaMwari zvakawanda tinozviziya anonzi akatanga kurarama a wild life. Mwana ngaabve pamba penyu kwamunhu. Mutanga munzwa kuti ari kudhakwa ari kumbotamba nje akangobva chete papresence yenyu. Zvamunotanga kunzwa kuti akutoita kana nemi munoshamisika. Pane chinhu chakakosha kugara mupresence. Saka mwana uyu akabva mupresence yababa vake ndobva anotanga kurarama a wild life yemaprostitute achidi. Kana wabvawo mupresence Satani ndopaanenge akakumirira.
You are very vulnerable kana wabva mupresence yaMwari. Uko you can't match the devil. Satan ndobva achitanga kudhila naye zvese zviya zvaakapodwa zvapera. Iwe ukabva kubasa uchiti wapuwa basa naMwari, ibva papresence yawo rinopera basa iro. Unotanga kutoona kuti zvinhu zvacho zvakutobhenda kubasa uchiona basa rawakapiwa naMwari. Zvapera kudaro ndokubva mukomana achifunga. Tinoiziva nyaya iyi. Bhaibheri rinoti akazoita come back to his senses. Ndokubva afunga kuti akomana, kumba kwababa wangu ndaigara zvakanaka. Mupresence yababa wangu ndaigara zvakanaka. Iye zvino ndakudya chikafu chenguruve. Iye zvino ndakudya chikafu chenguruve and stuff like that. Ndokubva afunga. Akati no, haisi nyaya yepfuma, inyaya yepandakabva. Regai ndidzokere kumba kwababa wangu. Ndoko ndoda kuenda nenyaya muone manje mwoyo wababa. Achidzokera kudaro panosiwa nevanhu kakawanda patinoverenga Bhaibheri shoko raMwari panyaya yemukomana. Akudzokera kumba akataura zvimwe zvaverengwa namaijiji. Hanzi akati izvo handichakodzeri kuti ndive a servant. Ndakudzokera ndonoita muranda. Statement iyoyo kana muchingoverenga musingazive zvaiitika paculture yavo zvinogona kusameka sense. But nyaya yaiitika paculture yavo kana mwana atora pfuma yababa wake aiparadza. Pane ceremony yavaiti izvo kezaza. Ceremony iyi yakanga iri ceremony yainzi kezaza ceremony. Kana mwana atora pfuma yababa wake akaenda kaneiparadza nemaGentiles, paaidzoka aitirwa ceremony yainzi kezaza. Yaiitwa nevillage yese. Village vaitora zipoto voriputsira pamberi pemwana uya, vomuudza kunzi you are cut off completely, not only from your father but from the community, because zvawakaita hazvichakodzere kuti udzoke mucommunity yedu zvakare. Saka mwana uyu akakura achitoziva ceremony yekezaza kuti kana ndadai kutodzoka uko handichatombokwanisa kunodzokera ndiri mwana. Ndakutongokodzera kutongo ndotokumbira kuna baba vangu ndidzosera. Ndotoziva he was already rehearsing zvainosangana nazvo. Saka paaitofamba achidzokera aiziva what he was going to meet. Number one, not only from the father but from the community. Saka achidaro akuuya, babavo vake vaiziva zvanga zvichaitwa necommunity. Saka vaigara every day a heart of a father vachitarisa mwana wavo. Ndokubva vamuona. Vaona mwana wavo, Bhaibheri rinoti vakamhanya vachienda kune mwana wavo. Zvese zvandava kutaura nchibva panapa zvine chekuita nenyaya yekezaza. Village isati yareacta, baba vakamhanya. Culturally baba vangu vasikabvumidzi kumhanya munhu westatus yavo zvanga zvisina chiremerera. But this man aona mwana wake vakamhanya kunotambira mwana wavo. Before the village yatanga kuvhenda, the father was the first one kuenda pasini. Vaenda pasini, baba havana kungogumira nekumhanyira mwana wavo. Pane zvinhu 3 zvavakaita kune mwana wavo. Vachisvika chekutanga chavakaita, vakamupa koti yavo ndobva vamufukidza. Nekuti hembe dzake dzemakore kwaangari dzakanga dzashameful. But baba vachipa mwana wavo bhachi ravo vaivharidzira shamelessness kumwana wavo. In front of the village. Village isati yaputsa zipoto. Village vasati vatanga kutaura. Baba vari kurestore shame yakanga ine mwana wavo. Vari kurestore righteousness yakanga ine mwana wavo. Church 2 chavakaita baba vabvisa robe yavo. It was a restoration of honor. Church 2 chavakaita vakamupfekedza ring. Ring dzakanga dzaisymbolize authority ne sonship. Mwana uyu akanga aitwa cut off.
But baba village isati yatomboita anything, vaida kuratidza village kuti mwana achiri wangu. Ndokubva vamupfekedza ring. Vamupfekedza ring, vakaita chimwe chechi3 chavakaita, vakamupfekedza masandals. Muculture yavo servants anga asikabvumidze kupfeka masandals. Aingopfeke masandals aipfekwa nevana, masons. Saka baba vamukupa mwana uyu masandals avo, vaida kuratidza vanhu kuti, he was just trying to tell mwana wavo kuti hausi kudzoka semuranda, uri kudzoka semwana wangu. Saka village isati yatanga kuita zvimwe, baba vakatanga kureacta. And at that point, ndinotenda Mwari nezvakaitwa nababa nekuti kana village yakabva yavharwa miromo, that act of action yakamute haters. That act of action yakaitwa nababa yakamute community. Hallelujah. Nekuti baba vakamhanyira vanhu vasati vatanga kutaura. A heart of a father. Sometimes you have to take the bullet for your kids. Hallelujah. Mwanza mwana uyu akabva ega kunani? Kuna baba wake. We are living in a society yokuti kunotorina na baba vanobva vanotiza nepresence yavo muvana vavo. One of the problems iri muAmerica ndeye vana vasina father figures. Baba vanotiza neprotection voenda. Mwana okura achienda presence ya baba vakatiza. Uyu mwana uyu akaita hake musakanzwa akatiza mupresence ya baba vanga varipo. But community yedu yaya na baba vanototiza. Hallelujah. Vana vanokura vachirezwa nanamai. The only role model kura vana vainawo ndiana amai. Vana baba vatiza. Doctor of a heart of a father. Where are the fathers today? Vana baba vanorwira vana vavo. Munonzi muri maprisita edzimba imi. Hallelujah. A heart of a father. Wakatarisa vana vako. Nyika ichivaseka. Be the first one to stand for them. Hallelujah. Vanga vataura kuti mwana uyu aite. Be the first one to stand for mwana wako. Hallelujah. Nasi anogona nga asiri right, but mira naye kusvikira ava right. Hallelujah. Even inga vanhu muBhaibheri chatinoverenga napo vakatanga vachionedza church. But later on vakazotanga vakudi vakushumira Mwari. Ndorimwe dambudziko retinaro sechurch. Tikaona even sometimes mwe mwana achida tinobva taita rule out vana ivavo. Takulebhula vana ivavo. Sezvaitwa nevillage yaingomirira kuti aiwa ngatimite kite off. Sometimes church inotova futi dangerous kune vana vanenge vabuda. Hallelujah. Amen. Heart of a father. Akati mwana wangu ari kutoziva kuti ndiri kuuya amuranda, asi ndoda kuti auzive kuti pawakasira ipapo ndo patichatangira. Ndichakukava nerobe, ndichabvisa shemu, ndichakupfekedza masandals, ndichakupfekedza ring yokuti uzive kuti position yako yawakasiya uripo ndo yauchadzoka uinayo. Baba vadaro, this act of love yakanetsa not only community, only church. Guess what? Yakanetsa the other brother. Vakanga vasara. Pana brother akanga arimo asina kukumbira pfuma. Akanga asara wekuti mu village pavaiseka baba vaingoti aiwa uyu akasara ndiye mwana chaiye uyu. Ndiye mwana waingonzi mu village baba mwana wavo uyu ndiye akasara ndiye chaiye. But pakadzoka mukomana uyu baba vakuratidza rudo. Bhaibheri rinotaura kuti iye wacho akanga asara akatanga kuita hasha. Akaitiverengi munzwe zvakaitaurwa nemwana. Munin'ina wake akanga asipo adzoka. You would think kuti as a sibling unofara kuti akomana are you okay? Toendere kwa doctor unochekwa. Is everything okay? Paakaona munin'ina wake akuitirwa party
Ngativerengei kuna Luke chapter 28 verse 32. 28 verse 32. Rikandiverenge nokuda kwetime yedu. Inotizvo Luke 15 verse 28. The older brother became angry and refused to go in. So his father went out and pleaded with him. But he answered his father, look, all these years I've been slaving for you and never disobeyed your orders. Yet you never gave me even a young goat so I could celebrate with my friends. But when this son of yours, who has squandered your property with prostitutes, comes home, he killed the fattened calf for him. My son, the father said, you are always with me, and everything I have is yours. But we had to celebrate and be glad because this brother of yours was dead and is alive. He was lost and he is found. Munaona kuti brother yakanga yasara paakanzwa kuti kwakitika pati munin'ina wako adzoka baba vako vamurestore akatanga kutahasha. Hallelujah. Leadership inogamuchire vanhu vakadai. Ndiye akambenga akadai. Why does the leadership restore people like that? A heart of a father. Hallelujah. It's always sometimes azvireve kuti kugara mupresence urimo. Uyu akabuda mupresence yababa wake physically. But kune akanga akabuda spiritually asari physically present. Saka sometimes azvireve kuti munhu kuva muchechi arimo futi spiritually. Unogona kuuya muchechi physically, spiritually uri cut off. Mwoyo wemwana uyu anzi akava angry, akatsamwa, akatoramba kuti pati yacho handisi kutomboifarira. Why are you bringing him back? One of the problems yemakristu hatikanganwe zvinoitwa nevanhu. Handizive kuti akakupai position iyoyo ndiani. Makristu havakanganwi. Mwari vanotogona kuregerera munhu asi ivo havakanganwi. Chinotaurwa chakaitika 20 years ago. Chinoremindwa chakaitika 20 years. Makristu havakanganwe. Hallelujah. Tinacho chipo ichocho chekusakangana. Zvimwe zvose zvinogona kukanganikwa mavhesi memorize. Pastor Masundara ngati memorize vhesi inosara yobuda pa parking lot. But ngapaitike chinhu chemunhu aita zvakaipa. Hallelujah. A heart of a father. Baba vakanga vasangana nezvinhu 2. Vanga vari pakati pevana vavo 2 vavaida samari. Hallelujah. Vana vedu ngati vadei asi havana kufanana. Hallelujah. Every reaction yavachaita imwe inogona kurwadza, imwe inogona kusatirwadza, asi let us love our children. Hallelujah. Amen. Imwe inotorimo muBhayibheri ndiye vabereki chaiva vanga vari confused. Vabereki vaJacob naEsau. Ndara aitoda Esau, aida Esau manje. Jacob anga ari mama's boy. Kutoona kuti nyaya iyi yakanga yatoipa ndeyekuti pakasvika pekuti baba vakanga vauda kublessa uyu. Mama vakati aiwa uyu haatogara asina blessing uinga. Munoona kuti kutoda kwavo vana kwangu kwakatosiyana. Mai vachibika vakanzwa kuti no pane zviri kutaurwa namudhara vakati wakurumidza ndanouraya mbudzi uite ngeEsau iwewe. Vana ava vakasadiwa. Charamba akaipa kuti hanzi vanofa richi. Charamba akaimba imwe song. Mamashamu ndimairidza mabhesi acho. Munovaviga vamwe kune mumwe mwana. Nyaya yegara yakataurwa namufundisi wangu yemwe vamwe vabereki. Vaida mwana one because sometimes it's easy kuda asinganetsi. Asinganetsi ari easy kuda.
Saka maparents vanga vangoshowa love kuna asinganetsi. Uyu akanga achimbonetsa anga asingachadiwe. One day akauraya mumwe wacho. Auraya mumwe wacho musi werufu. Pakuvigwa kwemumwe wacho vanhu vakabvunza kuti wauraya here munin'ina wako. Zvikanzi nekuti vabereki vangu vaimuda kupfuura ini ndichaona kuti vachadani. Hallelujah. Amen. Vabereki chaiva vanogona kutova confused pakuti toda vana sei nekuita sei. Vana ava zvipo zvamakapiwa naMwari. Hallelujah. Basa renyu nderekuzvida nekuzvinecha. Zvikakuwara bandejai. Hallelujah. You have to be the last one. Whatever Mwari vakatoisa zvinhu izvozvo kunana baba. Nasi tikutaura for a heart of a father. Mwoyo wababa. Ndosa even wana mai vanhu munozviziva takakura isusu. Mwana chayaita akaita zvinhu. Mai vaita baba vako vakainzwa nyaya iyi. Why? Because vanoziva kuti ndiyo musoro pano. Saka manje kana baba vacho vasipo, mai vanoenda kunani. Hallelujah. A heart of a father. May the men at HIC rise. Sema true fathers. Nyika iri kuyena for fathers. Very present. Physically and spiritually. A father anoratidza family kwekuenda. A father anodirect family zvokuita. Kuti kana kuri kukura kwedu, Mwari ndiye otinoisa pekutanga. Kana kuri kukura kwedu, makusendera achiverenga, pane mukadzi anoparidza anonzi Shera, mwana wa Tony Evans. Priscilla Shera. Pana ndichiteera anga achitaura kuti mai vake vasati vafa. Mai vake vasati vafa. Mai vake vaita basa rekutaura kuti guys, inini pangu ndaakupedza. But I want you to carry the baton. I want you to carry the baton. Anditi makanzwa yeye murume uyu akarescuwa that soldier kuIran uyauya nokuti kana muchida kuona kuteerera nyaya yayi. There's no way murume uyu aifanira kumborarama. Aka-ejectwa akatyoka knee. Achikoka knee akakuwara. Radio system yaifanira kunge achishandisa kuudza vanhu ndiri kupi yakabva yadestroyeka paaka-ejectwa. Akanodonhera mu-enemy's territory. Adonhera mu-enemy's territory. Akungofunga kufa. Pakauya Jesu, presence yaJesu. Ikatanga kumutaurira kuti nditevere. Akakuwara. Akati ndakatanga kunzwa ndakumanage pain ndichifamba ndichiteera. Hanzi takapfuura ne4 ma-areas angaine ma-Iran soldiers. Vasiri kumuona iye achipfuura nepavari. Apfuura kudaro akafamba 14 kilometers zvokuti paakauya kuzorescue vakamurescue vakati iwe asi pane wani kuIran akubatsira here. Vasiri kunzwisisa the divine encounter yanga yaitika. Just to go in front akazoti akubvunza kuti chii zvikanzi mama vangu. She taught me how to pray. Mama vangu even pandakati ndakuenda kuarmy vakatanga kundinamatira. Pavakanzwa kuti ndashaika, hanzi vaiudza Mwari kuti Mwari, kana muchida henyu mwana wangu munomuwana. Apo tutaura your heart of a mother idu. But tinogonawo kuwana nababawo vanogona kuinda sida. Vachitaurawo naMwari kuti vana vangu kaMwari hazvisina kumira zvakanaka. Amu enemy's territory. Mwari mwana wangu awild. Muchida henyu mwana uyu anodzoka pano. Hallelujah. Vana baba vane ukasha wekumirira mboni dzavo. A heart of a father. Hallelujah. A heart of a father. Takuda vana baba vanolidha zvinhu. Machechi akawanda mukaenda munoona ana mai ndiwo vakangowanda. Vana baba varipi? Hallelujah. A heart of a father. Tati timbotrigger or something kunana baba. Hallelujah. This man aida mwana wake every day, even mwana aenda Bible rinoti aingotarisa. He was waiting, a father waiting kuti achadzoka. Musi akadzoka nekuda kwekuti aigara achimirira ndiye akatanga kusvika kune mwana wake.
Haleluya. Kana wewe unogara uchiinda sidhira vana vako zvinoitika ndiwe unotanga kuvapa sini. Ngatisumukei zvino. Haleluya. Ngatisumukei. Haleluya. Nyika yaipa, the world is very dangerous. Yakamirira kuuraya vana vedu. Nyika yaipa iri very dangerous. Ukaona mwana wenebha yako ari kutambudzwa hazvisekwe. Iwewe une raw. Tiri ndosaka tine year of togetherness. Chavinga mwa wangu, chavinga ini. Chavinga baba masundire, chavinga oneni. Ndo teamwork inoita kuti tikunde. Satani anoshanda as a teamwork. Madimoni mamboona panorwa madimoni imi. Verengai Bibhebhe munzwa kuti madimoni akazomborwa kuti chicha aiwa. Madimoni they love each other, they work together. Kuma dimoni hakuna makuwa. Havaitirana makuwa kuma dimoni. Verengai Bibhebhe muzombonzwa painzi dimoni mama principalities aitira mama rulers of darkness of this world makuwa. Verengai mupaoni. They are very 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 united. And that's the only way yekukunda. Kana Bible wrote a kingdom divided will not stand. Hallelujah. Let us rise. Tirwire vana vedu. Amen. Vachikura kudai vanoda kurwirwa. Vano survive neminamato yatinovaitira ezvino. Zvino kana usingaende kumunamato kwacho vacha survive nei mangwana. Hallelujah. Kana vakudaro uneshe kuzomboditori chandakadeposita chinozikanwa naMwari kuvana vako. Hatisi kuti vana vachava perfect. Vachaita madecisions avasi kana wakavanamatira vanodzoka. Hallelujah. Nemunamateyo pane paachaita come to back to their senses. Voti kumba kwa baba wangu. Vouya vowana baba vakavamirira. Hallelujah. Amen. Ngatingona Mateyo 1 minute. Time yedu yafamba. Kana uri baba ngozvinamatirawo tangaonewo usangoti vana vangu but tangaonewo uchitarisawo life yako. Woone a heart, a big heart inoaccommodate vana vako, a big heart inoaccommodate vamwe. Hallelujah. Kana varipo everyone ari muno mune vana namatiraiwo vana vedu we. Hallelujah. Satani akashamira vana ava ngatinamate tivamirire pamukara. Tingonamata for a few minutes. In the name of Jesus. Tingotaurira Mwari kuti kana vari vangu Mwari vachengetedzei. Kana vari vangu vana ngavabvumbatirwe nemi. Kana vari vangu vana Mwari ruoko rwenyu ngarurambe ruri pamusoro pavo. Ngavatungamirirwe nemi. Ngavaratidzwe nzira nemi. Ngavarambe vachirapwa nemi. Imi Mwari musingarase vanhu. Tinonamata Baba muzita raMambo Jesu. Nguva ino tinoisa kwamuri. Mwari vanorangarira, Mwari vasingarasire vanhu kunze. Baba vana vepano paHIC tinovaisawo mumaoko enyu. Vabvumbatirwe nemi muzita raMambo Jesu. Satani tinomushayisa mukana. Satani tinomushayisa mukana paupenyu hwevana vepaHIC. In the name of Jesus. Tinotenda Baba, tinonamata. Tinosumudzira zita renyu nokupa mbiri yose kwamuri. Muzita raMambo Jesu Kristu weNazareti. Amen and amen.